Hello, good people. Welcome to the Catch Up Show with myself, Nyenge The Dimple Lady, and Uncle Benika. Bum, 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 Yeah, bum, yeah, bum, yeah, yeah. bum. Apa patsatani checha chekuti po. Achini, ayo, tichazochiita. Pamberi apa Kufamba nini? kwenguva. We need Eh. to manifest it. Eh. Speak things into what? Existence. Aiwa zvinobva zvatotanga kuexista mbichana mbichana. Zvichienda zvakadaro. Zvichidaro. Makadi uncle. Aiwa, ango vanofara chaizvo. Uncle Saint. The only Zimbabwean uncle. Do we have any uncle? Because of Motina uncle. Andori muzukuru wangu chero ukamufunga. Ukamuwana. Come to think of it, we don't have. You are the only uncle that I know that we have in Zimbabwe. Variwawo vamwana That is on uncle. social media. Yeah, on social media, I'm the only Zim uncle. And it's going to be difficult for any other uncle to come and kutangara notora chigaro ichi. Unless akapinda neimwe nzira isiriyo. Ayo, anenge akutotoi ndiri uncle vekumadrinks kana kuti ndiri uncle vekubhora. Not kuti vana anti vegroove, my groove ambassador. Yeah. Saka inonzi the catch up show. Tinechikuigira catch up show every weekly, once a week. Yeah. With myself, I did mention my name, Nyenge The Dimple Lady, and Uncle Benika Sekura. Anzichi muningi nawo anjadzi yani. Chanjadzi chigotwe mumba mana mama. Yeah. Saka panapa ka uncle, pane pacho zvinhu zvakasiyana. I'm sure our viewers are watching right now. Hello. Tinokugamuchirai uyai makawanda nowandi wenyu. Sanichoita mashows every week panapa nyaya dzinenge dzichipisa. Yes. Trending stories arikuitika muno munyika yedu yeZimbabwe. Yebo. Kunze kwenyika kuna South Africa. Hanzi frontline states zvakasiyana. But iwo nondinakidza iwo unozoti unotozwa nyaya dzekusouth africa seunge unogarako ndichazobvunza zvangu pamberi apo kuti chii chinenge chimboitika kuti unotoita seunge unenge uriko kuSA zvakaoma korewo nyaya dzananiyo dzikuitika kusaidi uko dzana Cardi B dzanani zvakasiyana vanotumirwa nyuchi vanoinda vananzwa kumerera saka panapa ka we are your plug. Yes. For all things entertainment. Yes. All things trending, all things news. Zvese zvereligion tiriko, zvehealth tiriko. Panyaya yehealth ka handiti mwedzi unowatiri waOctober. Kune zve-breast cancer, it's breast cancer awareness month. Saka madzimai ka munodini? Monotest. Teongore. Chirega udaro nyenge. Elaborator. It's an elaboration. Kana ona zvadizwa pepe tiri kuchikoro kuma biology, kuma physical science. Mudzidzisi aibva nacho ku elaborator. So it's just me, like let's go and get checked. Sako madam vaya vekutrenda vaya tichazovataurira edu pamberi vaya vekuti zvoni these are my private and don't touch it. Yes, that's a very good way of educating vana. But ndakaona vanhu vakuataka futi. Anyway, we'll get into that. Saka today, this is our first episode. It's just us introducing ourselves. Let me start by myself. The show as well. Saka maybe tikatane zvisho antatira zvisho kuti trending zvakasiyana. We are your plug, and we are coming to you live from Bruno Furnitures. Yes. Bruno. Furniture iri muno hamadzadiwa. Ndazokuona kawagara pa couch. Ndangachida kufila mutofo. Ndo rinonzi chi recliner ere. Chire inantozi. Kuti recliner ndokuti boom makumbo so. Rinoti bhuro bhora I think. You think so? Anditozivo. But ndaona kuti munomuka inini ndiri munhu achisati apinda mumbaka. Saka ndikuona kuti tine zvakasiyana. This is the plug. This one. Saka kuna uso Eva achazoita mukwasha weduka. Ngaangoziva kuti anofanira kungobhajeta mari yekuti mubve mauya munomu. Tinongoya pano tinongotora zvese tikati couch kune rinenge first lounge, second lounge, totorawo ndakanzwa vaititi musuro vachiti nhaimi ko unorara mukorona usina headboard. Vanati ndanzwa kushoda ndikati aiwa ini ndikarege nene kwaBruno kwacho ndinototora headboard ikoko ndinozvitengera headboard. Saka this is the place where you can get all your furnitures. Saka panapa ndokwatiri kubva tiri. Thank you so much to Mukoma Bruno for just giving us a space to showcase our talent. Yes. Zvichidaro. So
sezvamanzwa kuti every week tichange tiri panapa tichikupai ma-trending stories, tichikupai zviri kutoitika ikoko kwamuri, because tichange tichifambira nyaya dzachona nedzafambirwa nevamwe, tobva tauya totaura nezvadzo. Yes. So don't forget, tisataenda kure also, don't forget to subscribe, because nyaya dzachona dzinozokujamba. Subscribe, follow, tichazokupai pekufollowa nekuona kuti zviri kufamba sei. So gare pasi unatsoona kusvika pekupedzisira. Saka Nyenge, tudze chii changa chichiitika mumastreets umu. Iwewe ndiwo umwe wevanhu vandakaona anogara ari mastreets achiona zviri kufamba sei. Because of the nature of my job. Yes. I'm a media personality. Yes. I'm a journalist. Yes. Saka ndofana kutoziya chi zviri kufamba sei. Ndifambira nenguva Uncle Saint. Totanga panyaya yechiko. Let me just start off with something educative. All right. Excuse me, nyaya dzebreast cancer dziya zvakakosha mufunge kuti madzimai tinoonekwa tonoongorora, because early detection it can actually save lives. Unokwanisa kubatsirika panguva iyoyo. And this month of October, kubvira pavakatanga October, where the Cancer Association of Zimbabwe, it's been for free. Unotongoendako ndekupi kuri kuongororwa vanhu, maybe vasiuziva muguta reHarare munomu ndokwandinoziva kuCancer Association of Zimbabwe. Ndisingazoziva hangu kune mamwe matowns kuti kuzvimaclinics kwavo vari kuita here zve-breast cancer for free. Because kutongoenda utongoona, because ndomukana wachona iwo wataona. Zvinhu zvakaona zvekuti, many a times, speaking for myself, I'm very guilty at this. Ndiri munhu wekuti ndikarwara ka handindineka kuziza kuenda kwachiremba. Hausi wega, tese takati kwandika tiri mubracket racho ndatoona panapa ndikenda kutoita kuita kufa panapa, but ndineka kuzeza. So saka unogona feel that lamp kuti zvichapera maybe irolon yazongodai nazoita kabundu chichi, but it's very important that you go and get checked before at the end of October munoonekwa munovhenekwa zvakamira sei. And shout out to them, hey, for just giving this opportunity, affording us this opportunity sevanhukadzi kuti vanoongororwa. Hanzi varume vanoongororwa, handizoti munawo here mabobs. Zviri nani. Zviri nani, sezvamungoona zviri nani. Varume vane zvavo, I'm sure kuti zvine zvazvisi kuti unoziva kune zvirwere zvakaita sana prostate zve varume sesu isusu hatitode kana iri nyaya yekunotestwa. Ende tine zvedu zvatinoudzana. Yes. Unoziva here zvatinoudzana kuti prostate unenge wachengeta mbeu zvakanyanyisa, ende saka ngaibude mbeu zvichidaro. Tichatozodana tichazodana chiremba kuti ndizvo here kuti mbeu chekutanga, pamwe kutorerana nema. Kana zvirizvo patichaita shoti nachiremba panapa akakonfirma kuti mbesa ikasabuda zvinokonzeresa zvana prostate zvichidaro makensa evarume. I promise you ndichabva ndaikuintroducei kumusikana wandoda kuroora, because zvine zvakutongodawo ndirore kuti murore. Asi mune tarisiro yekuroora? Pari zvino ndine urombo. Hapana kwatiri kuenda. Hapana. Ndambomira vamwe vasati varoora Nyenge varore. Kuti varore. Ini makambofamba mamai. Aiwa, ndongoramba ndiri kwanatezvara kune vamwe vasati vaenda utsinye. Aiwa, Uncle Saint, life is too short. Kana muchida munhu unya zvina mhaka kuti mane 50 years, 60 years, kana une mukana wekuti uzviite, chimogadzirisa. Alright, ndakuteerera. Ndatitaure nyaya yenyuchi. Yes. Ndakaona pasocial media yazara yatekeshera pamabloggers ese paFacebook, paInstagram, papi paTikTok. Ndakangona mbichana ndakabva indanga ndokasika kumerera. Ndakabva ndaona nyuchi dzakazara padoo zvikanzi munhu atumirwa nyuchi. Ndikati chii chakadaro ichocho? Right, inini ndine umwe wemabloggers. Remember, I'm a content creator, ndokubasa kwedu kwekupusha zvinhu zvakaita zvinenge zvichiitika in general. So I used to advertise. It's very unfortunate nowadays I'm no longer advertising. We are no longer partnering neNyanga. Oh, okay. Yes. Hatakambomira. Because takaona kuti ona zvarambidzo zvezvo. Ende ende yotori Nyanga iri kufa. Nyanga adzidi kutaura, wonai. Vachipedza chitobva vatowoneswa mumweya kuti muda kuti taura kuti chipa na. Ndiri kuudza chokwadi. Yotori Nyanga iri kutofora. Ndoda kuzoiunza pachirongwa.
imbotibvunza kuti zvoun'anga izvi zvinhu zvinobva munhu ari mudiki here kana kuti anozongofunga kuti Nyenge ndadaita n'anga zvinofamba sei. Right, rega ndidzime. Right, Nyenge ndoda kukudza chokwadi. Zvenyuchi zviya zvakawanda zvachona ifeki. Ndiana magician ndo vachimba godobori. Magodobori anizo ndo godobori ndiye pachishona. Aiwa ndakupesanisana tsikamutanda. Tsikamutanda ndunguro godobori. Alright. Ing'anga, godobori ing'anga. Kana mushinde zvefake muri kuti chii? Right. I know kuti ndichang'anga hadzisi kuzonakirwa, especially dzinoita zvenyuchi. Tisingataure mazita. Aiwa, hatisi kutaura edu mazita, but vamwe ndozvavari kutodi, but I think chokwadi choda kuti chitaurwe. Rona kuti do you know kuti kumusha Nyenge takakura tinitori nevanhu vanoita zvenyuchi, zvemukoko yenyuchi. Yes. Waiti nyuchi vaidzowana kupi? Hazvina kana mushonga kazvezvo. Aiwa, but kana nyuchi yazouya kumba kwangu inini kuchitumidza kugeti uko ndomuka makuseni ndoona dzakazara padhoo. Dzagara dzinotenderera. Ndo season yazona. Remember kuti ijakaranda. But makona mawandiro adzanga dzakaita. Dzagara dzinotenderera dzakawanda. Kungoti dzanga dzamhara chete dzinenge dzichitotsvagawo pekuti dzidi. Can we saka isusu tinobata zvitora. Ubama zvitora sei? Isusu manje dzikadaroka tinobata tsvaga nyaya dzekutaura dzisipo kuti muri kuona kuti chii chiri kuitika. Munhu uyu ane zvaakaitira Samwani, saka Samwani uyo akazotsvaga kwagodobori. Godobori ningi. Ipo pakutotaurawo ningi. Unofunga kuti munhu akakuitira chaizvo ungamuziva ndiani akuitira. Varoi vangani vanoroya vanhu vatisingazive kana iwe. But kana wakambofamba wakaenda kana kukrawa unenge uchizoziva kuti ichi ndikuchiziya kuti ndicho. Ndikuziya kuti but kukrawa unoziva chii chinoitika. Do you know kuti munhu wese paanoenda kukrawa kana paanonopfugama rega ndikuonese kuti chii chinoitwa nevakomana vane musoro wemakora. Iwo paunonosvika kuya unosvika musoro mako undori nepfungwa dzako dzichitotaura kutoti ndiningi chete. Nyenge hakuna umwe, ndinyenge chete aita chakati. Ende paunonosvika uchitarisana naye amenoti anoridha sei Nyenge wewe badi zobva zvangu magic idzodzo zita raNyenge robva ratoti ngotaurwa. Because ndo rinenge riripo. But I beg to differ also because pane paunogona kuenda kusuo uchida ngoyereswa. Alright. Kumboone konzi mumagwara matiri kufamba makamira sei. Saka iwo watoenda une pfungwa dzako dzekuti andoda ngoyereswa, hauna kana Uncle Saint in mind, hauna kana Peter in mind kana chii, wotozongodzonzi uri kuona kuti chii Uncle Saint vakadai. Ndiwana murume murefu mushava ane rasta rasta so anoita zvokubatsira vanhu yoya kubva toti Uncle Saint. I think zviri pa true. Because mazuva ano mukoro watakurarama uno hatichazive chaiye kuti mutsvene wacho ndiani, pachokwadi wacho ndiani. Because kudhara tichikura kumasowe kwaisabhadhariswa. Izvezvo tonzi problem yenyu madzimai Nyenge inoda mari yakati. Ende vakomana vacho vanomboona kuti vane mari kusingaite. Mazimotikari vanofamba nawo. At the same time vari kuda kuwanawo raramo. Saka but tingashandise kutsvaga raramo nenzira yekunyepera vanhu here kuti Mwari ati. Because obviously kuti panozochaja vanhu paipai hazvisina Mwari mukati. Hazvisina? Kukana dambudziko rako rakakura zvekuti ndikada kukubvisa dhimoni riri pauri rinondiataka. Hanzi unoziva ndamboverenga mumwe vhesi inototi hanzi freely we received, freely we shall give. You understand? Kuroti freely vakomana vanenge kana zvizve free chaizvo vakatopiwa for free. Hapana, there's no amount of money inoenderana nechipo chemweya. So it's an insult kana zvizva Mwari chaizvo. It's an insult to divinity, to deity, and it goes deity. It's an insult kutonge une prize yekutoti pakudiwa $100. Saka ma 1 on 1 $50. $300. How far? Zvinongokuradza kuti ndezvefeki kandi ndosaka uchiona kuti the same spirit kana iri same spirit pana painochargewa 50. Same spirit kwauyo yakuitoita 500. Same spirit kune kwainotoita 1000. Same spirit kune kwainotoita more than that.
saka toti mweya waMwariwo. Inini nyemweya dzaMwari, inini nyaya dzine chekuita neshoko nezvemweya hey inandiziyewo. I'm clueless. Ndakuona kuti I am clueless. iwe chako unongoenda chete yawachadyiwa ndiyo. Andizive kuti ndichaponera kupi, ndikaenda kwamadzibaba, ndikaenda kwamadzimai, ndikaenda kwani, kwasekuru, kwambuya. So long ndichizoponeswa unosingazozive, but I think zvinhu zvangokosha kuti iwewe semunhu donga munhu kuzvinamatira kuti Mwari kapindirai, Mwari ndiratidze nzira yekufamba nayo. Pamwe pachinaka ndakazonzwa mumwe munhu achitaurawo chinzi Nyenge, pamwe pachina unongochida mubatsiri anokubatsiridzira kuti zvikasike kusvika kana kuti ameno way yekuti zvisvike kuna Mwari. Pamwe pachina ine ndakaneta nyama. I remember there was a time, there was a point in life when I said, I don't think I am fit enough or I am worthy enough kuti ndimbonamata kuna Mwari izvezvi. Ndaifila kunge ndatadza stereki. Ipapo zvinotomboitika. Saka ndaitobatsira kuti andipinzewo mugwara. But uri kuona kuti ndopatinorasika ipapo sevanhu in general pekuti zoni tine patinofunga kuti but kutadza kwandakaitaka apa pandichakwanisa kutaura naMwari. Yet ivo mushoko ravo ndovandotaura kuti uyai kwandiri. That is it chapter number 11 is it 28 Matthew verse number 11 I think. Munandiregerera. Kumabhuku pakati pakaipa. Toda kutozokuverengesa. So inzwaka inototaura kuti uyai kwandiri imi mese makaneta makaremera. So that is the right time yaunotogamuchirwa naMwari. Handizivi kuti ivhesi ripi. Inini ndinozongoziva mavhesi kuti pane shoko raMwari rinoti ndisingazozive bhuku marabva zvichinzi kunyange hazvo zvitema zvako zvakatsvuka sei. That is Isaiah chapter number 53-54. Muparidzi muvhangera bvatongoya kuti chero wakatadza sei nasei. Hanzi Mwari anoregera 100 how many times? I don't know how 100 times or I'm not sure. I seem to be corrected. 7 times 70 unofana uchingoregerera. Uchiregerera. Saka even Mwari can do more than that. Uye mai kuti angosenti vanditadzira ndakutobatanidza nyaya yatongova inonzi chi gango kuti inini manditadzira. That's my weakness actually. I struggle to forgive. I don't forgive easily. I might forgive you, but I want nothing to do with you. I cut off like Mwari katinomutadzira kangani. Inzwa chikuregerera ka. Kuregerera zuri kuti ndikakuregerera I have to keep you. Ndinogona kuregerera and then ndokuda from a distance. Uri kwauri ikoko. Why? Because ndo panotaurwa neshoko inini nhasi mavhesi ari kubvepa. Ari ngauye. Go deeper, Papa. Preach it, Papa. Preach it, Papa. Gaudzike mweya. Inzwaka aiwa ngatirega zvemavhesi. But nyaya yekuregerera ka hazvireve kuti unofana kukanganwa. The Bible doesn't say forget. And forget. No, it just say forgive. But manje ukaramba haukwanisi kukanganwa but ukazenge wakurefer back. Haufane kurefer but zvandakufana kuita chete ka. Nyenge kana ndikakuitira zvombe ndikakuvhurira lajiwo. Anditi ndiregere kuregerera kubatsira wawaregerera. Kunobatsira iwewe munhu. Ukangozviziva izvozvo kuti kunonzi kuregerera kutange kubatsira iwewe watadzirwa. Sorry, akubetsere uyo waregerera. Because hapana, iye kwaari hapana chaanonzwa. And sometimes ari kutoramba futi yes, ari kutotora right. So iwewe chekutanga ka muregerere kuitira kuti upore. Ende kana wapora manje zvazvakanakira ka iwe chirega kukanganwa kuti ndakuregerera but handina kukanganwa kuti wakambodi wambodai. Because iwe Nyenga ungamboti kana ndambokuvhara mari iwe woti ndoti but wakandiregerera wani Nyenge chimbondipa futi imwe. Aiwa Tava that kudhara ikoko. Mageto youth takatojamuka never. Why get it? Kudhara ikoko. And nyaya kuregera Joshua, I learned about forgiveness a few years back in recent years. Kuti I know of somebody akandirwadzisa anditi Mujolo. Not even. It's actually if I then say I'll start our restoring but very close somebody. All right. Yes, wekuti ndakabatikana the way they treated me for years.
ende zvainditi ndikamunodobva ndati ndichimboita zvokwamai azoka zviya ndichitsamwa chini uchienda mberi ndakaona ndikati no ndikaramba ndine chigumbu. How do I then move forward? Ndakabatikana kudai so. Because every time pauchamuona munhu maybe time yaone uchifanira kutogroova. Obva wamuona zvozoita sei. Zvinotokanganisa iwe. Munhu ndakadzidziswa ndakaitokama across a scripture yakanoti chi because zvinozongosanganiswa nazvo kuti aiwa kana uchiregerera munhu ka hausi kuregerera iye like ukuzvibatsira iwewe. Ende zvishuwa ndakabati Mwari ndibatsire. I prayed about it. As much as I'm a grieving boss. But I actually pray, you know, behind closed doors I actually pray. And I pray to God, I'm like, Marika, ndokumbiro mundibatsire. Ndive ni moyo wekuregerera. I need to forgive this person and move on with my life. Yes. Because ndikasadaisoka, I'm so bitter. And there's no dagger. And ndiri bitter because there was a time when I lost my father. Saka I'm angry at my father kuti no, but why did he die? I'm angry at God. I was just a bitter human being. Years back when I was still in high school. And I've forgiven this person. It's not like I called them and said, no, I didn't do that. And as I feel no man, something has been lifted off my shoulders. That and Sisina. Saka Jaka question is forgiveness. Zvakanyanyisa. It's not easy. It's never easy. Inini manje pandakaona kuti ndachibaba chekuregerera. Kana kune yo yangu yemujolo manje. Yangu yaye mujolo. Wanga usiri mujolo yanga iri marriage. Oh, okay. Ndakambobatikana to an extent yekuti mukadzi uyu no man. Azvifani kudaro. Anditi. But pandakaziva kuti ndamuregerera. Itime yandakakwanisa kutanga kutaura naye zvakanaka nekutoti akatonditi ndiri kukumbira kuti uite izvi ndiitiro chaka ndichikwanisa kumuitira. Ndinoti kune munhu kana uchiri wakamubatira unoyo chitongofarira kuti adai zvatambura. But ukakwanisa kunge uri uno ndosa uchitonzwa Bhaibheri richitotaura nyaya kana uchida kuomesera munhu Mwari vanototaura kuti munamatire muvengi wako meaning kuti haugone kumunamatira usina kumuregerera. Muregerere and then womunamatira kuti Mwari atomukomborera. Ukagona kuita prayer iyoyo unenge waregerera munhu. That's a tricky one. So inini pandakaona ndaregerera pandakatanga kugona kutomubetsera nekutomuitirawo zvakanaka. Even pandakazoona vane mimba yekumwewo zvavo vakatoita ndaifunga ndichaita zati break pandatoti abo abo kutoona chimwana chacho nototi abo bo angangoma bobo aiwa saka kuma mune vanero aiwa with her ende nyaya yekuti munenge makatadzirana sevabereki ka zvinoaffecta vana makatsamwirana ka but vana they are indirectly affected. Saka zvakakosha kuti mukwanise kuti put your differences aside. Yes. Moita zvewelfare yevana muzopedzerana kuside kwenu. Plus wonaka izvezvi ndine vamwe vana noti kubva kwavari handiti kumo handiti vana ivavo vanitori masiblings evana vangu vanitori neconnection naye samwe somehow. Ndaizvifunga rimwe zuva ndikati saka inini ndichachembera ende ndachembera maybe ndine bitterness kuti handinomuona kana mwana wake. Yes. Vana vangu obva vaita zviright muupenyu obva vazoti daddy uyai tigare nemi ndoenda ndonogara nemwana obva atora futi munin'ina because munin'ina wake futi omutoroyo zogara naye apa mwana iye anenge achiti chikwadini anonidana achiti daddy anotodhende nichitomuti mwanangu pane pakatoipa ipapo. So that's why we have to forgive time ichiripo. I think near forgiveness inozodata unza muvhangeri chai ukati chaiye zoroti sorry no Nyenge ari kuti chinai guys wonai zvataakutaurwa naNyenge pana not in that way but I meant kuti tidozounza vamwewo vanokwanisa kutsanangura nenyaya dzeforgiveness. In fact takutoinvita vamuparinga ndo dzavo so evangelist muparinga takutokudzai tine topic yenyu yeforgiveness panapo. Comic elder. Right. I'm so proud of him. At the age of 23. He's 23. Nanga ndine makore mangani naita nezveko ndine 23. Wakatodarika here.
ndadya paChristmas. Wakatodarika but unoita songe uri kuma 24 ikoko. Not even 25. I'm in my 20s. Late 20s. Late. Mid-late. Aiwa, saka uri papo chato icho chimama chatotivharira pansi. I'm not yet 30. Not that there's anything wrong about being 30, but 23, I was still in varsity. I think I was in my third year. Alright. Third, fourth, yeah. I think I'm not to graduate. I think I'm not to pay the same way. Saka because wane makore uri kubasa. Ndani 4 years nichishanda. Saka takunodongora kwakuramba. Unoziyaga anzi icho kwadipa zvinonzi gift yako. Yes. Inokuvhurira madoors. Iwe gift paper yakaradza kuti yakatooma because at the age of 23 we've got a lot of people who have been trying to to find their way to the president but kana kungomuona chaicho vazhinji sitongomuona situtone like utogara mara toona mota keti but kuvaona asati ambodi urikuona but tiri kuti iye akanosvika wakanoona ora ndoda kumbotaura pamusoro pemamiriro anga akaita napresident vanga vakamira side to side president wachitotaura naye vachitomubata hatizivi kuti akaudzwa chiya but I'm sure akaudzwa mashoko makuru zvichizobvapo wakaona zvakaitika here pepe hauna kuona zvakaitika akatobva pastage pepe after apiwa award yake mushe yanga ichingopiwa umwe vanhu vese and then akutoenda atova ukoko akazoita kudanwa iye anga zvatobuda kutoti haiwa iye pachake anga achitoziva kuti ndatorira zvatoitika izvozvizve zvatoita then obva adanwa obva achiudzwa futi munzeve iye obva achitaanaunsa kuti president vatonipa izvezvi takatomira panapo vatonipa twin cab and havana kutaura type ipi akangoti vandipa chi double cab so I just want to say congratulations kuna comic elder ipo paye ndo pane nyambo dzachona dzese so hanzi ndiri kukumbirawo address ndakutokumbirawo address yapresident. It just shows his creativity. Comic elder oza munhu wese ane matangiro anoita. I mean, we are here. This is the beginning. This is the beginning of greater things. Une matangiro ako uchitangira ako ene kusvika asvike pari pepeka is not easy. It's not. People think I've never done skits a few times. People think it's easy kungotora phone kudai yoiswa up. Whatodai so makutoita azvisi easy pane editing pane kutofunga kuti okay fine I need to get into character kana nemijolo yako yanetsa you need to leave that behind woita zvozvo zvakasiyana saka it takes a lot of courage, a lot of commitment, a lot of hard work, a lot of perseverance uchishingira endurance like unokuchishingira and finally his prayers have been answered. Chakakosha ndechekuti vabereki also handiziva kuti mudhara vake vaimusapotera kubvira kudhara kana vabereki vake vabereki mukaona kuti panapa pane mwana wangu uyu pane talent chero achitamba chaizvo he or she can be the next Ciara or Chris Brown pakutamba or John Cole kuda the choreographer nix vakawanda vatinao muno muZimbabwe nature talent yemwana musanyanya kumuvharisira pasi yes academically ngaite also ngaone time yekuti munature talent because auzive ramangwana. Look where Comic Elder is today. And tine vanhu vakawanda vakatobudirira netalent not needucation. Yes. We've got quite a number of people tinogona kutaura vakawanda kuti pamwe paidiwa chikoro iye haana kupinda nekuti aiva nechikoro angopinda nekuti anonzi ndibrand ambassador. Plus patoitawo mabrand ambassador atibvunzwa maozi atibvunzwa. At the same time we are not saying education yakashata. No. Chikoro chakakosha because chinokupa ka level of reasoning. Yes. Ka level of calculating. Right. Azongoti benengene kana kuti inini shona yangu inondinetsa but nyauzosenge ngoti ukabva wazovharika too much it becomes a bit complicated. Saka aiwa tinongoti Comic Elder congratulations and wishing you plenty more skits. Yes. Murambe muchivhurirwa madoors aiwa li kwakumberi zvamemanje kune vanhu vese vanotenderana nesu aiwa ndiye akachigwina
chekuva the best comedian in Zimbabwe. For me, anditi. He's the best. For me, akachigwina. Ndofuna ndakatombonyora some months ago, a year ago. Ndatonazonyora zvipo pa page. Ndakatoisa 2 vevanhu vandofarira. I remember the post. I think I remember the post. Yeah. And the iva paside. And the vese vane kaitro kavo kakangoda ungoti fanane. Kakada uti fanane. Yes, pane mchinda anonzi funny brush. Okay. Funny bros weku Nigeria. So this guy is anoitawo anenge anengori nechichangani chake. Anofamba nechichangani bag chake. Are you saying comic elder? Who imitated who? No, andingati aka-imitate. Of course, unogona ungotorawo mamanotes 1 2. Yes, unogona kuinspire. But comic elder ane talent manje. You can be inspired, but without talent, unogona kustruggle to execute. Yes, we've got quite a number of people. Okay, pane time yakashaika paraffin. Tinana paraffin wamwe wakatombobuda kufamba vakaisa, but paraffin wangu usinganatsobuda. You understand? Because chinhu chekukopera. Yes. Ndozvinonzi nhasi ndikuda zvekudzika, nhasi ndiri madzimai nenge vane rasta. Dzikai madzimai. If it's within you, it's within you. Yes. Kana Mwari akakupa chipo ndechako. Yes. Chero munhu akada kuuya akada uchitaka, they will never execute it the same way that you do. Zvakatosiyana. Urikona mataurira uri kutoita iwawo nezvo nemumaitiro unoita iwewe andini nekugroova kwaunoita kuya nyangwe umwe munhu hautomboise effort, but inini ukanditi ndingoita zvawaita izvozvi ndakutoda kamwe ka-effort neka-practice kekuti ndofanira kupractice autira kuti kana ndakuzoita pakamera ka and the practice makes perfect. Yes, you might get there, but at the same time they can never take away your gift. No one can ever take away your gift. Yes. If it's in you, it's in you. Dzimwe nguva unogona kuti asindapera nyekupera yatembotaura mazuva apfuura asindapera. Maybe unengori demotivated by your surroundings, by a lot that's happening in your life. But you need to find that spark again. Find yourself again. Go to, okay, fine, go back to the drawing board. Where did I go wrong? What's happening? I need to, do what I've always wanted to do. Make sure that I continue with whatever I do. Yes. So kupera munhu anoricha maheights. Munhu sanasvika papeak yanosvika. But ukatell me kuti I don't believe in kupera, but I believe in unenge wangosvika pekupedzisira pekuti ipapo ndipo unenge wanganzi unofana kugumira ipapo. Kuti kudaro. Mafungiro ora sei ndichidaro ka. Ukada kutarisa kuti tine maartist akawanda atitaura edu mazita. Anditi. Pane time yavakarova zvekuti vaibuditsa album after album, each and every song iri hit. Tinavo vanhu vakadaro kuno vakazosvika pekuti izvezvi kutaura kuno chero akabuditsa album hatinongonzwa kuti ukatonzwa kuti akabuditsa album anenge zvinezvi zvatoita nani. Panoshayikwa kana one hit song kana one yekuti vanhu vanogona kudi. Understand? Haisisiri nyaya dzakupindwa nyaya dzemarketing era. Not even. Maybe anenge asina kumarketa project yake. Mashoko. Vanhu pane song yekuti mashoko ekunyora. Yes. Kusvika pakuti mashoko panapa hazvichanatsobuda. But that's why we have songwriters. Delroy Shewa is a good song, a great songwriter. We've got you approach them. You approach vana Jibaba record Freeman Freeman. Freeman andori nemasong andori kana if I kana ndisinganyepeka kana kuti ndisiri kukanganisa. Freeman andori nemasongs akanyorera Babarara. Not only Babarara. Yes, I remember. I think he mentioned it some time. I think one of my songs achona Narita yai. I think yakanyorwa na Freeman kana singakanganisa. So unoapproachawo vanhu vakaita sana Freeman kuti aiwaka onai panapa pachimbo ndidiniwo mukuru. But problem ndeyekuti iyo yekuti kana do you know kuti kuAmerica tine masongwriters vanongonyorera maartist. Yes. Haana rimwe basa raanoita anongonyorera maartist ane achitozivikanwa kuti hit song yakaitwa naNyenge ndiyakainyora. Why muno muZimbabwe tine vamwe vanonyora masongs but vasingagone kuimba. Unozovaona vakuimba unonatsonzwa kuti song iyi dai yakabatwa nemunhu. My lyrics are totally right, but voice iwe Maitalaka for the people. Wakuda
Nisa musikana yada. We love you, my Tanaka. It's just me singing alone. Tanaka. Uzizo Tanaka will always be on his mother's side. If you just know that, Tanaka will come after you. But you know that song is a hit. It is a hit. And I think Childhood is a hit. TikTok. The power of social media. Yes. The power of marketing. The power of digitalization. Mazwana telling ngoti wadeso end up on my platforms iwayo. Problem. It's my challenges, my DC dance challenge. Yes. It's a chakati push amanaga. But in and I only know that song. I cannot even imagine someone else achimba masongs. Antimurkuona. Yeah, shadze. See, you get cause with panic I'm futhi kanonzi. Drama kanzwa ndizo. Okay. Vesarana kunditaura zvichaita bo something like that. Antimurkuona. Actually my lyrics are right. Vandorineka mukandi. Yahweh. Zvamutori fan. Aiwa indire fan amai. Moto follow anaga. Ndosekwa kazhinji unozwa ndosekwa kumba kwedu. Ndindega fan izvi. Mlemchiterera saka ndinozoti kana tichidriver tienda somewhere. Vandoziva kutoti pane ndichatoplaya masongs amaita naka some. Sa unongona vafana vaya vapeta maoko akungotesa kunazoona kuti apa ndakuteerera ndega. And also I think Mai Tanaka is very brave. Mai Tanaka is one of the bravest women that I've seen. Alright. Azvinene kuti age. Vakati ndatone mwana ndatone chika. Ndakutochimanya. It's never too late. But Mai Tanaka vane zvimwe zvavanozonyanya zvo. Zvipi pakuzoya panhingiriri ne boyfriend. Papi. Papa online. TikTok kwawe ndinofanira nyedza zvina because ndakati nezera rinatanaka katizozvitarisiri veuye vachitaura nezvechi aiwa vachingotaurawo zverudo rwavo vachingoratidza itawo life dzavo saka alright nekuti ndine mwana ndichakwanisa kuenda online nemurume wangu neboyfriend yangu zvafanana nenika ndine mwana ari ave kusecondary I'm form 2 so kuti ndizoonekwa ndiri ndakuita zverudo ndinotoita ndinoita but not online. Kana muchite zverudo muri kutama kuti I need to get the picture. Please paint the picture for me. Zverudo ndinotoita ova ingoti ndiye munhu wandofambidzana naye uyu zvese zvaitika papa. Moving right along, it is still the catch-up show. I've got nothing else to say. I have nothing to add. Emi vanhu vakuru kana maita vanhu vana vakurawo miswai panyaya dzemujolo paonline onai vamwe vanozonyadziswa paonline apa ndapedza zvangu ndini wenyu hanzvadzi yamai venyu tatotaura so. Do you have a tattoo on your body? Nyaya yematatu iyi ina handina ende handisi kuzoisa. Amuna chido nawo. Aiwa handiti zvematatu. I love tattoos. Like I really love tattoos. Seriously? Yes. Unaro here pabodi? Handina. There was a time that I wanted. I'm being honest. Saka uchaisa. Munazo kuona kuti how far? Handina. I told her I still want one. Okay. But ndandinekeka kukutya because indofuna kuti matatu azvodo ndichibuda muGD6 yangu skin like life yangu ichiendeka wonzwa ndichibura kombi say aiwa ndikufila nge ndoda ndane mari munzo zvantaura like ndane bag. Then my brother then told me, then I realized kuti I think it's a lie. I need Nyenge, if you want a tattoo, apparently if you get a tattoo you won't be able to donate blood. Seriously? Ndozvakandusa. Then I asked vane matattoos vakaniti aiwa it's possible nokwasira say you can donate. Alright. Saka tinda kuzobvunzawo vanoshanda kunyaya idzodzo vazonyatsotsangurira. Saka vanangoti you know what if my kid one day wants blood or my husband hey my hubby maona saka ndozvanengo ave padhuze munhu nyasha dzenyu dzindeni saka imi mamune amufare zvematatu. Ayo ina matatu andina problem nemunhu anaro hake tattoo. Would you date somebody who's got tattoos? As for me it's a big no. Chero mamuda sei marovera nahana dzenyu madini you can't. Cheto unozoti moyo hauna monya. Moyo hauna monya zvazoti nini ndinojima saka inini zvakati handite moyo wangu uyu wakasimba haujime moyo. Kana chinhu chinonzi rudo kana chada
I'm one person wekuti ndaiti inini handidate munhu nowadoro. But moyo wakazoti watamba neni chaizvo totori nemwana ikoko. Uri kuona manje. Moyo manje. So pane pamwe pekuti haukwanisa kuti never. Never say never. Aiwa, haukwanisa kudaro. Why? Because anything can happen. Mangwana ukatozoona angosei ndivanavo ende gogo vanenge vachitofarira kupfeka tunhu vane mazitatu avo nemamwe. Which reminds me, yeah? Iyo tirotoipinda pana gogo vandakatona musuno kumareni kwangu vatori netatu. Ndikati hey, but you know when I saw you I'm like, hey, but hachizonatsoluke man. Hachizonatsoluke. Pana gogo kana wazokura ka hachizonatsoluke. Oh, Malloti is one character. And anga chitrenda zvakanyanya mazuva akapera. She's always trending. Always. She's always trending. And I think she does it. It just happens effortlessly. Yeah. You know, and one thing about Malloti, she's the realest. Right. And Zhaari, ndo Zhaatori. Saka pandakazoona kuti ndikuona ma-pictures ake ma-videos akachicirculate pakaita interview naZigo anditi pane tattoo ye-boyfriend yake apa rakanzi hulungende. Ndikati level iri kai level iri hulungende I think hulengende chirudzikwe je chazombomudana hulengende chizombonzwa ndakati ndakanasoti level iri relove ka ma1 ndorinonzi that's another level of showing affection. That's not me. Never say never, but I don't see myself getting a tattoo of my boyfriend or my husband or even my family member. That's not me. All right. Yeah, I would rather get a tattoo of myself. All right. My name, maybe can also what. Autode foot. Because you need to leave room for disappointment. Mwana wako anokudisappointa. Anokura like. Ukafunga kudibvisa but mwana wako mwana wako andizosiya hangu nasanda kambozvara. Hanzi unoza mwana wako chirakaita benzi nderako. Saka vanhu vakasiyana, but personally for me, I mean, shout out to Malloti and you know her love life and whatever. Munhu anisha zvanoda nechi nemwiri wake nenyama dzake. But as for me, that can never be me. Never say never, but well, I don't see myself getting a tattoo of somebody else. Uri papo zvinobva zvanifungisa chimwe changa chitrenda futi mazuva akapera. This other lady akaenda kuchechi kwaProphet Tifred. And then obva abvunzwa naProphet kuti netatu rako riri pai, obva tauri apa riri mukati. Obva zvanzi rakanzi kwei, rakanzi Martin. Zvikanzi rakanzi Martin. Zvikanzi all right. Saka apa problem yako ndeye zvikanzi ndikuda mukomana anonzi Martin. Zvikanzi because naMartin uyeyo takarambana saka kuitira kuti zvindiitire nani ka. Kana muchitanga riri mukati like kudhuze. Handina kuzonyatsodzifambira indinowanzovhara nzive ndikaona kuti pakutora. Aiwa inenge ingori nyeu dongonzwisisa even but kunenge kudhuze. Asaka anenge akamboisa sei? Ipapo ndo panonetsa manje. Mukadzi anenge akaisa. Varume muno muZimbabwe so far ndo vachirwisa matatu. Because remember even Kiki and Titan yanza ndikaisa after tattoo. Ana rake panapa. Taita akazoiswa tattoo ra Kiki. I think I'm not sure. Love. Also just crossing borders or crossing oceans. Yes. Kwa America. Neo. Yes. Agemba and I'm so sick of love songs. So he's in a polyamorous relationship. Yekuti andane vanhu ane ma girlfriends ake 4. Vese vanozviziva. Ndatomadmire. Ande. Anyway, ane ma girlfriends ake 4 anditka. Vese vanotoziyana kuti tinoda nani? Namukoma Saint. Anditka. One of the girlfriends now anonzi Christina. Ane tattoo ra Neo apa. Maziso ake aneo apa. And then I'm gonna pa waist apa. Pa waist chidzika kudai pachidya apa. Pane ziface ra Neo ipapo. Then pane star ra Neo. Imi vanhu vari murudo. And then papiko like she's got tattoos of Neo, and I think it's just a way of her showing him kuti anomuda zvekutodaro. Yet they are already 4. Kana afune akada kutsvaga reach 5 kana 6, it's still fine. Endakambozviita but ini zvokuita vasikana 2 vachizviziva ndakava introduce. Why?
Are you being? Do you realize that we're on record? Yes. Are you? Is this a skit? Are you becoming comic elder? No. Like ndakazviita. Like As for in real. mukadzi negirlfriend kana kuti musikana. before maroora. After ndabuda marriage. I think chaishanda ipapo ka ndanga ndichiri nekurwadziwa. I didn't care. So these ladies were rebound, sort of a form of rebound. Kungoti tiringotandara ndoda kubvisa stress ndodaita sei. No, vanhu vaitova serious. No. Vamwe vane bag. Komuchiri nebag here. It's a bag. But menas anozviita ndosaka ari kudaro uyu ndiye umwe wacho. Saka okay, back to our story. Alright. So inini I was a bit reckless panyaya yachona. Because the other one akabata kuti pane zvine zvikuitika. Yeah. And then nekusagonawo kunatsonyeba ndabatwa ndapedza ndazobuda pachena. And then yes, and then obva threaten kuti no, inanzi kuzokusira uyu munhu. But chatangoita akufana kuzviziya. Because anga anayo proof. Akufana kuziva kuti tirimo 3. You know what I did? Yeah. I created a WhatsApp group. Ndo andatanga kuedha asiri kuzviziya. Then ndo pandazoedha the other. Handansati angosendi level randasvikira. Makazotendeuka. Makazowana Christ. Papa kaipa. But unozwa chinondrwadza ka. Yeah. The other one was in South Africa. Okay. Right? And the other one was in Zimbabwe. I think it's also a way of healing. Yeah. Chinondrwadza. Vanhu vavo vakazowirira nodarika inini. To an extent yekuti uyu akaronga rwendo rwekuenda kuSouth Africa. I didn't know kuti akutoenda unogara neuya. Yo. Vakazondisendera maphotos vari vese. Wobva waklika kudaizvo. Vadaro ndangozoona kuti panapa iyi ndadyiwa. Saka ndakatozobuda. No. Vakatotritana sisi ningina wangu chichi. Akabva kunoko akatozonororwa ikoko. Takangozoona maphotos erora. I think imimi ende uyu anga aripo. Pepe paunonzi munhu aita break up kana kuti va divorce akatonga kuti vanhu hopo. I think they're trying to it's a way of them trying to heal or try to forget. Because low key unenge utori depressed. Yeah, unenge. I think those moves are shanda. Unenge utori depressed, and if you don't attend to your feelings your emotions ndopa kuzotanga vanhu 100. And ipapo ndakatoenjoya zvangu. But chakangondinakidza chimwe ndifuti unozwa ndechekuti ivo vana kunditsamwira pana akatsamwira nyama patakazosiyana teseka. Uyu muhombe ndiyakatozondudza kuti amainini kunokuva kupinda mumarriage. Mainini kuzobvunza zvikanzi ko tingamirire izvozvo here baba mwana. Takaona kuti mimi mune muri kunonoka kangotitora tese. Tikati no, it's okay. Mainini obva watororo. Maiguru vakazororwa. Maiguru takazo communication yazokata ndopakazotanga kuti kupisa angosendi. Ivo vanozororwa handina kutozoziya. Okay. Saka takazokata tikati since takarambana pasina need kuramba. So I'm realizing that I think we have reached our time. Zvedu zvaita zvanasa. Zvedu zvaita saka ndozvinenge zvichiitika pana pa catch up show. We just touching base pana nyaya dzese dziri kuitika munharaunda medu chaimo munyika yedu yeZimbabwe munzvimbo dzakasiyana siyana kungava kuri dzimwe nyika dziri kunzoko tichingoona kuti zvakamira sei. We analyze it and sometimes we also in future we also invite my resource people. Tikanyachira nyaya dzehealth pepa ini nangu handinangu chandinoziya nezve inonzi chikutariswa kana zvemusoro kana zvemaziso. So kuna vanhu vatinenge tichizoinvita vakadaro veshoko raMwari inini ndibvunze zvegroove. Ndokuudzai kuti kubvira gore rakati kusvika rakati ndibvunze zvemusic. Yes, you know, but there are things that I don't know about, that uncle doesn't know about or doesn't have knowledge on. Hey, chacha kuda kutiza chakayanengarava chakugara chakatotiza saka tichakatiinvita vanoitawo zvaMwari. Hatisarudze panapa pana saraganda. Hatisarudze vanoita zvesvikiro zvemasvikiro, n'anga, manjuzu, maprofita, vana papa vese vanenge vari pano. Saka this is kwana sisi
vanasisi kune vari kuita zvanasisi tinoita kuvatorera basa nasisi vakawandisa iwe nyika Zimbabwe unozva kuti tine 16 million people tingawakokoroze ese umwe wachona ari panapa sha iwe ndo wakatanga uya kuno iwe rega tigare tibve takupa big shout out yako uya kuno atiudze kuti atiudze kuti idea iyo yakambouya sei yekutsvaga iwe uya pano muchauya but all right, this is Manas Chibanda watiri kutaura nezvayo dongote a big shout out to him, the man behind the camera, the scene. And you know, scene behind the scenes, yes, the scenes when scene the scenes behind the scenes. Saka next time tinochidzisa na chirungu futi and indire yangu ndachembera chakauya futi nechi pandatombogara kuDubai mfunge maybe mangoita me I come, me I see you. You go my money, you but I think tine engo yachange tiuya nayo area idzodzo that is different from yes tisazorowe nana Manas Manas anovhura ombeka muvhuriwe large 5XL. But thank you so much for watching, and please do subscribe to our YouTube channel. Also like, share. Also, don't forget kuenda unofollow Nyenge The Dimple Lady. Nyenge The Dimple Lady. Congratulations, ndakaona 20,000 followers. Chiri kutopisa tikatiombera maoko ye. Hunza ma gifts acho, hunza pope champagne. Yes, so 20k. So Nyenge tikuda kuti angopinda mu 100k. Aniti atisi kuda umira pa 40 kana pa 50 toda ngononanga mu 100k. So yes, so let's go and follow Nyenge ko YouTube, TikTok zvakamira sei? I am found on Facebook, on Instagram, on TikTok, Nyenge The Dimple Lady. YouTube, aiwa ndana angoka chikugadzirisa zviri kufambirwa nyaya dzachona dzichitoendera mberi. Aiwa toda kungotenda imi zvamunokwanisa kuita zvakareka nyorai comment section kuti munofunge. Remember kuti this is our first episode. Yes. This is our first episode. So munotudzawo shonde yenyu, munotudzawo zvamuroda kuti tinge tinogadzisa nekuita. I know kuti tine zvakawanda zvatinazvo zvatakatonyora pasi zvatinoda kugadzisa. Saka mukazvinyorawo imimiwo futi zvinotibatsira kuti tizowe totanga nezvipi nekuti show yachona ndeyani? Ndeyenyu. Your feedback really matter to us. Saka please don't hesitate. Just be kind. Kune matauriro anoitwa zvikuru zvingoti aiwa asangana marasta hapana shabuda aiwa airi, are you feeling airi? Amarasta lazimsekuruna mzukuru wakumanaka ndo yacho. But thank you so much for watching. Tobatana ku YouTube and more shows to come. It's gonna be a good one. Yes. What a journey. We can't wait. We out.